Right, taita a very big problem panapa muri yeZimbabwe yatiri kusangana nayo iri kunetsa pa South Africa, but I think inofana kusolvwa even ione vamwe vanozviti ma politicians chaiwo vanofana kuintervene kuti vapinde nyaya because vanhu vari kupinda busy. But at the end of the day ndimunozodzoka futi kwanoema kuti meme vanhu vacho ari kujoyeza chimboyambodvotera, but I think this is the high time yekuti tine ma-activist machinji vakasiyana siyana vekuti vanofana kumboya voti right iko zvinezvi ngatitaurira nenyaya iyi tivari tangoipenza once and for all. Nyaya iri kupisa panapa pari kunzi undocumented foreigners messed up the Overland Bush substation which was burned down by an illegal electricity connection. This is the problem yavari kuti yakakonzereswa nevanhu, and guess what, vanhu vakanangwa they are targeted customers, clients, victims in terms of this one, because Kwalari, I think it's customers because the way they hunt people, the way they hunt foreigners, it looks like vari kuita mari out of it. Because I don't think kuti munhu ungangomuka padeni pako kuseni uchingoti toda kutsvaga kuona kuti vanhu vekunze ndanani vari kuita chii nhasi, unofanira kunge une something chaunenge uchiwana. But to me it doesn't make sense kuti kana transformer yaputika ubva wati undocumented nikirikini. Come on now, zviri kupindirana papi izvozvo? Kakurasa nyaya kacho kari kuitika, handichazivi politics dzemuSouth Africa zvagara ndo zvadzingori kuti kana vachingoda kungoblema munhu, kana vachingoda kungopindawo kugaina momentum anosvika vachingoti maforeigners akadai so, maforeigners this. It's the same way inongoitika neformula yepolitics dzekuZimbabwe yekuti munhu wese akangopinda akangoda kungoti kuti angogaina momentum kungodedzera kuti ZANU-PF iri kuuraya vanhu nenzara, vanhu vese vakutokutera kuti Mnangagwa ari kuuraya vanhu nenzara, and the next thing wakutowana following wakuzoenda uchingodaro vamwe zvavo havazonyatsouya nemafacts chaicho kuti iwe shamari mufesi uyu auraya nenzara pakadai vanongotaura chete just that way, like this is the same situation. Handisi kuziva hangu kuti tiri kunyatsonanga kupi in South Africa because mangwana chazvinozokonzeresa kukura vana vedu vakavengwa oro chichi zvakangoitika zvine zvikoitika munyika imo. But now ndiri kuona vanhu vari kupindura nyaya yacho haisi kuzongopera pane. Because do you know the meaning of undocumented person? Maybe you just mention it without knowing anything. Exactly, undocumented zviri kuisangana papi nekutransforma. Imagine ini nangu handisi kuona, because you know some people are even saying kuti unozoti vanhu veshe vedhudhula, I think these guys they're smoking something nyaupe chaiyo, because come on now nezvimwe zvinhu zvekuti zvangoitika it's a fault yaitika. Ndisi kuda kunyeberai this type yeruvengo ikai hazvisi kuenderana. Right, umari kuti illegal connections aren't supposed to burn the transformer. Transformers should have protection system to guard against short circuit and overload conditions. Do nyaya iri kuningina hazvina karuvengo ikako we can't breathe now. Unozopfura wangodza because the next thing ukabvunzwa kuti makanyanya target vanhu vacho pazvinhu zvizvi zvamutaura ndanani. Mazimba ndo vanhu vavo vakatagita. And this is not right, honestly speaking. And why what ngatiti vari kunotisa kuti this is a problem? Why can they document everybody kuti problem yacho ite shoma? Because nyaya iri kuitika ndeyekuti I don't think kuti mazuva ano kune munhu achapinda achiti hana kana bepa kana chii. Vanhu vanazvo zvinhu zvese, but masystems avo vakagadzira ari kulimita vanhu. Because munhu afana ngopinda kai ongoita yaari kungoita. For example, wapinda ngatiti right kuti munhu wese ngaange ane passport yake. Vanhu voita plan vomatora mapassport acho. Mosvika mopa munhu 1 week papassport acho moti kango-overstay chete watova undocumented. Vomupa kana 3 weeks 21 days hausaatombopedza kana kutomboshanda kuti uwane kana salary yacho. Unotongotanga nekutongoningirikina. Unotongotanga nekutongopinda bande kana murungu anotongo kuti iyo unonyakweretese watotanga kutopinda basa nekutokwereta. That is kana wariwana basa racho pa short period of ningirikini pa 21 days idzodzo, because pakanyanya wewe. Now but the other thing I don't know, because when tukona panapa kuti it's not crime to use common sense. Use your brain just for a day. It won't hurt talking without thinking
is like shooting without aiming. Exactly. Kungo hausi kuziva kuti chinjo uri kuningina chakaenda kupi. Ruvengo urwu rwanyanya. Guys, ndinogona kungotaramba ndichingoverenga ndikuti zvaakubohwa. These guys, they are becoming foolish. Why blaming everything bad on illegal, yet is destroying you? Serious. Yet this hatred is destroying everybody, honestly. They are being destroyed. Sinangana ndibasa rese. Ewo ishapezera yato embarrassment kuti you are part of their movement. Because kana usina, if you don't have content to post, just keep quiet. Tani kublame vanhu vanenge vasina chavakaningirikina. Vanoziva chine zvekuningina. Apasi pese pengonzi kungoti urikuzoti chinjako kuti chinge chiningina is because they let me blame these people. Come on now. Wakanyanya ujikirwe cheuru ningirikina. Kungotaura vakangoona kuti chakadai ndakaona vamwe vachicompare mabuildings chaiwo. Nza kuna building rakanaka kakusati kwaya maforeigners but pavakangopinda chete zvakatoshata. Gospel racho ruri kuparidzwa reruvengo here rakanyanya guys. Honestly speaking, ina ndiziyo kuti ruvengo kuti kuvengerana chiko chetrunyanya kuvengerana kuvenga kusvika pa that extent kuti every day ukangomuka kuseni uringonanga kuti haiva vanhu vakauya ndo vari kuninga. Because sometimes my leaders acho aripo avachatokwanise kuaccounta for nekuti zvinhu zviri kuita bad. Vakutongonyarara vakangoona kuti matona vekublame. My leaders akuramba achitongoenda. This is what my real politicians munomu the likes of Malema, they don't blame manigirigini because they know. Andokuzoti you don't blame munhu angoya munomu. Kana munhu achinge aita nigirigini aita crime dzake anofana kusungwa. Simple. Kwete kuti wobva wazoti vese wakungonongedzera vanhu. Ivo ndokuzoti tiri kudhila ningi ndo wakaita corruption pakadai. Aiwa kadaiko kungonzi kungodedzana vanhu kungode uchatoona kuti zvine mafouta azvo zvekudhara zvinhu nezvimwe zvisinangana nebasa rese. This is very bad, honestly. This is very bad. Kakuvengana kacho inini hanguka aiwa because chasara ka ndichekuti uchanzwa kuti uchero munhu auda toilet ungoti ama undocumented foreigners ndo aita kuti ndinzwe kuda kuenda toilet ndo zvazvitosara chese kungoti vakutota umwe ndakaona chero akatongorwara wakutongoti ndo vari kutondirwarisa wotoshaya kuti how. But anyways, hatina patingaswera tichitaura nemapenzi tinodokerwa tichingoningina. It's just that zvinhu zvokuti zvinenge zvangondibata ngona zvimwe zvinhu ndangoya ndichitaura zvinenge zvangondibata nekuti guys zvanyanya kudikwa hamusi makutinyanyira here hamusi makutinyanyirawo here kubva maitanga vanhu amene kudaro. Pane kungokunyanyira vanhu kwacho kukuti munhu anotosara sina kana ningirikini. Unofunga kuti kana ukaenda kunyika vanhu vacho ukaenda kunyika dzavo ukasvika uchitambirwa matambirwo iwo zvinonakidzeni. Something must be done. Zvakubohwa zvichanakidza. Chese ivava maforeigner vazoda chiri kana politics havasi kukwanisa kana kunomira face to face nemamwe mapolitics because these guys yakatozonzi a political party kai but havasi kukwanisa kana kuti vanomisidzana nevanhu vacho vari munhu face to face. So kuti misidzana nemamwe mapoliticians vari mupower kuti ayu but iwo papa makadai they can't even do that. Why vasiri kukwanisa kumisidzana nevanhu ivavo? Ndo patinototangira maquestions ane musoro ipapo. Why vasiri kukwanisa kumisidzana nemapoliticians avo face to face? Because havana kachekutaura chacho chine musoro. Saka to them everything is just good. Havana kana ndiri kuti wose opposition ngirikini yekuti inenge ne vision yekuti tichida kuzopinda kuti tinge tichitongawo they don't have that ngirikini. Ukatonzwa vatonzi vari kunetsa negovernment yekuti dzingai mani ngirikini waya. That's all. Let us say chingova dzingai chete. Zvinhu zvacho zvine nharo man.